Pahasha TV ndova pavakanda CV ndauyo panapa pa TV ndichitaurawo nyaya yangu yandikarambira kuita community service mushure mekunge ndatongwa na Major Street. Ndakanoti aiwa inini kanzuru ngazoita basa rei nhai mambo wangu kana ndakunhonga mapepa. Inini ndiri celebrity ndikatokwanisa kuimbira president 50 masong pazuva vamunangagwa vakati nei wadaro. Ndakati aiwa kujeri kune magazi angu saka marasta kujeri kwaifaya pafamily week paifaya taiveko takanga takazara team Pahasha TV yakazara wacha style ndiri kuti 2030 forever vision 2030 forever baba tichivaperekedza apa chigaro tichivase nana wanadem Platon Jimai asimudzira nyangwe madzimai vakashoreka vari kupiwa ndai musiri kukeita wangu bvunzai nyangwe kumasowe vapiwa mugove avapiwa mapolicies veka nemoyo wavo nechoisi vabatsira zvirema zvese zvaichema kuti TV ndokupahasha kuti kwela njito ini ndiri kupedza njito iwe bramangwe ndindovakunda pafeya vachida hondo ngaitangwe handetese tamisari kudyiwa nakarwe tokwela njito maiwe vemachinja ngavaurayiwe Tamisa ari kudyiwa nakarwe John ari kudyiwa nakarwe tokwela njito maiwe vemachinja ngavaurayiwe vatipire vanosunga dzisimbe munovatambisa chidhorimbe idi makorinde nafadha kundakinde yau apenga mbuya madhuwe penga mbuya madhuwe vemachinjidza tova manduwe chivabata vaurayiwe saka tikuti chii mupe 6 marapcha ne11 matractor ne5 million yedata nenzvimbo yekunamata dini yemasonda mbudzo munanga kwa baba vake foni ndobva ndakata mbuya nehanda kubva vachitaura shuwa kuti tinotora sei nyika shoko rimwe ravakatiudza tora kidi uzvitonge vakamhanya shuwa here kutomhanya namasango kunotora ndireya kuti ruzhinji ruzvitonge